Pane vanhu vakatenga dzimba dzehurumende kareko vasina matitle deeds. Ndo vanhu vataa kuti toda kupa matitle deeds. Pane vanhu vari mudzimba dzekanzuru vakatenga kareko vasina matitle deeds. Tiri kuti makanzuru ngaagare pasi vanyore vanhu ivavo, vanhu ivavo vawane matitle deeds. Kune vanhu vakagara nzvimbo dzisina mvura, dzisina migwagwa, dzisinazve pombi dzinotora tsvina kubva mumaravhatiri. Tiri kuti isu nekwangu taakuuya tichiisa zvinhu izvozvi kuti nzvimbo idzodzo dziwane matitle deeds. Zvinodikanwa kuti vanhu vawane matitle deeds ndezvekuti kuhurumende vanoenda kuministry of national housing vaine zvitupa zvavo, mapepa avo anoratidza kuti vakabhadhara uye vakapedza kubhadhara, gwaro rinoratidza kuti vanga vaine chibvumirano chekuti vari kutengeserwa, izvozvo zvoga kana zvaonekwa kuti zvakakwana, venational housing vanobva vapa instruction kwangu nekudeeds office kuti vatange kugadzira title deed. Dzekukanzuruwo zvakare dzandataura zvinodikanwa zvimwe chetezvo, asi pamusoro pezvose isu kuburikidza neministry of local government tinenge tichida kuona misikidzo inenge yaitwa nemusangano wekanzuru kuti vanhu vari papepa mumisikidzo imomo nemaadhiresi edzimba dzavari kugara ndo vanefanire kuwana matitle deeds. Izvi tinozviitira kuti pasawane anoba imba. Imba dzinobiwa, ukangowana zita rako ranyorwa rine adhiresi unogona kupuwa title asi usiriwe. Uye tinotenda kuti mudzimba imomo tine vamwe vakwegura vasingagoni kunzwisisa zvakanyorwa pamapepa. Vana kana vazukuru vanogona kubira vana mbuya nana sekuru dzimba dzavo. Saka tine tichida kuona kuti zviro kwazvo mbuya vakapuhwa imba ndivo vari kupuhwa pepa ravo rinonzi title deed. Kuma informal settlements ndokwatiri kuti tichatanga kuti munhu nemunhu ari pastand yake apuhwe pepa rinobva kulocal government kuti zviro kwazvo ndivo akagadzikwa apa, ingava necooperative, angava nadevelopa akapuhwa simba rekudevelopa nzvimbo iyoyo. Kubvira ipapo kana taisa infrastructure inodikanwa kuti title deed riitwe, tinobvira paoffer letter ichapuhwa neministry of local government. Offer letter iyi inenge iri papepa risingagone kuwanikwa nemunhuwo zvake kunze kwekunge rabuda kubva kukwangu trust nekudeeds office. Taita chishona chizere. Thank you.